Takuekita kometi kana wada auka avarambi zvema episode. Hold on. All right then. Pull it up. Takuekita kometi kana wada auka avarambi zvema episode. Kana tika zvema advert nekuchagoramba una muchete. Takuekita kometi kana wada auka avarambi zvema episode. Kana tika tingata zvema advert nekuchagoramba unaichete. Na auka tinoenda kumberi achimboveta kadzoka kumashure payoutube pafacebook unoti wana chiripo auka temunhu wana nondigonera ndiyefo temunhu wana nondiitira apodzatrika apodzakexi ajoza andakopisa kana wada auka havarambi zvemaepisode kana tika tingate zvemaadvert nekuchagoramba unaichete takuekita kometi kana wada auka haarambi zvemaepisode kana tika tingate zvemaadvert nekuchagoramba unaichete Pull up. Smoking while. Rhythm again.